even mumba chemukonde chairo rakatonzi haufanira kutonge uchidhimanda zvinhu izvozvo kwandiri haufanira kuchidhimanda zvinhu izvozvo iye peche zvake ndianokuudza kuti akuzvida here ende zveshuwa kana akuzvida iye anototi ndasunungurwa chiuya pane mhepo yaikambonditaura inini ichinditi hanzi ukada kutopota uchita nharo unoziva kuti mhepo inouraya ndikati inouraya kuita sei mamare msikiri wawa asi mhepo inouraya ndakati inini zvazvokuurayana here asi kuzere kuti mukadzi wangu zvanzi zvokuti mukadzi wake zvinto zvakwe mhepo yacho ndeyechirume ya regai nditaura ndichiti pane uya inoti ndiri mhondoro kouya imwe inoti ndiri mbada iye haisati yataura asi yakangotaurwa nzi ndeti kubva pauya iyo nyoka shato kwozoita manjuzu 1 handitika ndaudza anati zvoramba kuti pane zviri kutaura 4 izvozvi zva5 zvese mbada yekutaura mbada yaisati manjuzu koshato shato yakauya ichipopotera inini utanzi kuramba uchipopota chi kwandini ndoka yakauya chete ipapo saka nendaenda ndakaudza manjuzu maviri nezvizvitatu saka neni kuti mudzimai vangu ngatifambe timbugadzisei kana ndakatomakana akamaziwa manjuzi ndokudzinza kwangu asi akafambira zvokumusha kwedu ini ndati handichada ngandisiye ndifambirwe nokudzinza kwangu izvozvo hazvisi zvake zvauya kuisa osiya nhau dzake idzi dzakabereka kumusana oda kuisa zviri papa ini handichada mama uyu tiri pabarika tanga tiri pabarika tiri wanhu wangani watatu inini nemuning'ina wangu wanditi abva atora munhu wechi3 pakugara kwatiri kuita uyu ndakashanda naye anonongoti demo mari yake otora waendesawo iye akashanda nemukadzi ini ndakashanda naye anotora chiendesa iye akashanda nemukadzi wake ini handinipe kana sendera anondipa kana chikafu kana sauti kana chii ndinozvibata nemaoko angu mambo ini handihure asi kuti ndinoshandisa simba rangu inini ndinopupura kudai so ndozvishandira nechii nesimba rangu kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko ini ndakwirira mudzimai wangu weneditori andinai panapa iri nyaya yekuti pane dambudziko riri paari rakuti tifambe iye ari kuramba taurai dambudziko racho dambudziko riri pakuti mudzimai wangu aiva muprofita kana toti muprofita handitika tagara pane zvakazobuda paari iita semhepo toti mudzimu ichibva yataura ndikashedza kumba kwacho kuti uyai munzwe izvi kwachedza nzvadzi yacho bva yapanga zviri kutaura mudzimu iye tikati taurai nemudzimu yenyu iyi pakabuda zvinhu kwanaita 4 zvaitaurapo saka amai vacho vakazouya vanotongwana naamai wakauya ndibva ndovaudza kuti ndo nyaya yaurwere huri pano mwana wenyu zvanzi uyai kumba tizive kuti chii chiri kuhwadza pano mwana vangu shure tikavapa zinongoti muna July tikati tinouya muna August last year August asvika munhu wangu akusvetuka September October nditoona akutomwa hwawa akutofemba tadaro manje muna December akatoenda kumba akatodzokera paroti haana kusvika ini handitenda nini saka inini tanetsana kumba uku ndamutsura zvandechimutsura akasimuka akaenda kumba kwavo pamba pehanzvadzi padhuze nepandokugara ndokutaura kune izvo zvandina mukadzi ndokwaandokugara saka ndakasimuka inini ndikuita muzvidimbu bhozi nyaya chingarepo ndakasimuka ndabva ndaenda kumba kwate kwamai kumutavatava kunokunotongwa musha kwavo chaivo ndosandakataura dambudziko rangu kuti ndo dambudziko riripo apa rapo charo mumba chamuchangu tichinzwisana nemudzimai wangu apachisii izvo ndikatsiura mudzimai wangu kuti izvi mhepo yeri kubva yauya ichitaura tanzini wangu uyu tinotonga tega tinochengeta tega iwewe mbomira pane munhu wopi uyu even mumba chemukonde chairo rakatonzi haufanira kutonge uchidhimanda zvinhu izvozvo kwandiri haufanira kuchidhimanda zvinhu izvozvo iye peche zvake ndianokuudza kuti akuzvida here
ende zveshuwa Inezvinenge yakabata. kana akuzvida yanototi ndasunungurwa chiuya handitika pane mumwe mutauriro waanoita Anoti taure mazwi. manzwi makagara so ndinotodzingwa ini pamba anokuti tibve pano saka nini pane tsuwo Makadzingwa mumhapo. ndobva pamba Moimutedza mhepo. pane matauriro avakaita pane mhepo yaikambonditaura inini ichinditi hanzi ukada kutopota uchita nharo unoziva kuti mhepo inouraya ndikati inouraya kuita sei Mama ari musikiri wawa. asi mhepo inouraya ndakati inini zvazvokuurayana here asi kuzere kuti mukadzi wangu zvanzi zvokuti mukadzi wako izvinto zvakwe Mhepo yacho ndeyechirume. ya regai nditaura ndichiti pane uya inoti ndiri mhondoro kouya imwe inoti ndiri mbada yaisati yataura asi yakangotaura kuti ndeti kubva pauya iyo nyoka shato kwozoita Beta. kwozoita manjuzu 1 handitika ndaudza anati zvoramba kuti pane zviri kutaura 4 izvozvi zva5 Zvese mbada yekutaura. mbada yaisati manjuzu futi Koshato. shato yakauya ichipopotera inini utanzi kuramba uchipopota chi kwandiri inini ndoka yakauya chete ipapo saka nendaenda ndakaudzawa manjuzu maviri nozvizvitatu saka nini kuti mudzimai vangu ngatifambe timbugadzisei akurapa here izvo zvarurapa but wabereki wacho hawasi kuzviziva hawasi kuzviziva ndikuti handei mhepo yakazonditaura ichinditi hanzi ukaramba uchimumanikidza iyeyu kuti handeka achaenda paanodira ikati kuti anoenda paanodira sei zvakanaka baba amai andizvo zvatagona baba pamusoro ndazvinzwa zvangu asi handiyo nhau yacho pamusoro iwedaro chakaitika ndezvokudai so pane musi takainonotambira beans saka waida foni yandanga ndinaenda ndine mwana anonwa guku saka anga achinzwa pashambo apo ndobva ndati foni iyi muri kuida henyu asi mubvana wangu achaita sei achafoni inini ndichazomupindura imimi kana afoni hamuzokwanise kumupindura nokuti ndabvira kare kuti ndiende kwamutsvagira nzvimbo yemwana apo saka precious ndobva ati sisande totambira beans bva taenda kubva tora foni yakafana saka kure wakaitawo madhiri yawo yawakaita madhiri yawo yawakaita ka ndekushiyana kuwanita beans handiti anenge achishiyanisa wana achitambisa izvi zvemanjuzi ikwapa hakusi kuti kuba aitoshiyanisa vanhu kuti wawane zvinhu zvavo saka vanhu ndobva wakabva foni ndobva akati ndobva auya achibanya kuti kwemimi sisi manga muchifona seko sinza ndapedza kutambisa vanhu chibinzi ndabva ndati afonera bangu rako ndobva ati ko mamuchiwapireko foni wona iwandini manzi apa ndopani kwabvunza kuti kwemimi mamuchifonera pressure sendawa hei ndatodhirita chichi nhau iripo ine hangu ndoda kutaura izvi handizvo zvangu zvinganyanye kundishungurudza baba wanondishungurudza wane mukadzi wechipiri ndofunga gore rakapera ndakauya muno mudare ndaisirwa mushonga nambuya wake yakatongwa muno mudare muno ndinotukwa ini ndakashanda naye handipe mari anoirova demo oendesa kumukadzi wake akaenda kunoshanda nemukadzi wake handipe sendi kuba nekuba anondibira izve manjuzu ndezvimwezvo Mama, sebereu, ngadoni. ndofunga zvakachitaura mumonyezvo handina kuteerera pane zvinhu zvataura zvisikazishanda kuti imimi muri kugarwa nomhepo ndofunga kana magarwa nomhepo panofanira kuva mumwe munhu masaidi anozokutaurira kuti mhepo iri pamurapo yati chakati ikati chakati ikati chakati kusvikira zvishanu pane munhu akazombotaurawo nemere kuti ndozviri kuitika pamuri nokuti kana munhu unomhepo hauzive kuti chii chiri kuitika Number 2, amai. Anzozala kunozvatana muzvikoro. Number 2, ndati umoya anzi ataura mundare kuti mukuramba kuenda kumusha kwenyu naye. Kunowanza kune nyaya zvinhu zvokubata pamuri kuti zvimufambe naye.
pakuita kuti kwazita ipapo ndozva ngavati ndokutanga tanga mapindura mubvunzo zvanzi kana munhu abatwa nomweya wemudzimu iye pachezvake munyama make haagone kunzwa kuti mudzimu wanga uchiti kudii. Pane munhu anenge ari pasaidi achinzwa zvekutaurwa nomhepo, ndiye anozotaurira kuti asekuru vaenda oombera mai kuti vamai mukabatwa naasekuru vasiya vati zvakati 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 zvakati. Imi mozvozvinzwa kubva papi? chokwadi mhepo dzacho kana dzauya ina handina chandinoita sei, asi kuti iwo ndiwaitozondiudza kuti wongu achiti zvakati zvakati zvakati, ina hapana chandinenge ndichiziva. Saka muri kubvuma here kuti zvekutaurwa nababa vavo kuti pamuri pane mhepo ichokwadi? Kunzvenga mambo vakatiudza izvozvo ndikuzvibvuma. zvakugadzisa problemoyi ima musimakwira dare ozi imimi kana makambotuka mudare mamuchipangoza kuti dare rinokubatsirai ndizvozvo but hamusima waine nyaya yawo ichida kubatsirwa imimi mabhurini nangu handichada murume. hamuchada murume uku kutonzvenga uku akatondiudza kuti ndiri muroi ndine zvidhoma nezvikwamboiya kutonzvenga ndeimwe imi murume hamuchada here handichada hamuchamudeya pamusakapei handichada pamusakapei Mupei mhosva yake. mupei mhosva yake yandiri kutaura ngaiyo iyi handina kuramba kufamba kana achida tinofamba tinoenda mambo handina kuramba kufamba. nami makapedza kurarana iri uyu murume mapedza kurarana iri ndaningu mane nguva makaregererei panaasekuru pazvino 5 kwete mambo handizvo uyu asimuudzai kuti zvezvo zvanenge chitaura handisi pamhepo nokuzitaura ndiri panyama nokuti murume uyu auya nazvo mbada ina kutaura akataura ndiani ndazvitokodza vanenge manjuzi ndoani achiti ndiye anonyanya ndipa demarcation yekuti pamukadzi uyu kuti iwewe usanyanya kutaura taura stereki pamukadzi upi sinochengeta tega notonzi nini ndofana kunge ndichitoteerera kuna achida iye noti kuti ini ndimuudza kuti ndikuda bonde kwete akazombotiwo mumwe musi uya here yes vanozotaura mumwe musi wachiti handasununguwa chiuya yes kana tichitorara izvo zvipambedhi anorara kuona uko indorara anditi kubva musi wandanzi nini iwewe unoziva kuti mhepo inouraya mhepo musi watakati tapongwe tichitopopotana ipapo nomhepo iyi unoziva kuti mhepo inouraya ndikati kamchindiuraya ichitiuraya asi ungadzi wangu saka mhepo ichaita sei first thing yachinjai vinge zvayakaita izvozvo inotouya sababa vemugara unotonzwa kuti pane mweya wapinda unotobata uchitotaura simba racho rinenge rakatowandisa ende pakati pandikazotaura nenyaya yekuuraya ivapa ndo pandikati zvese zvaakutaura vaenda akungobvuma ende ndakutosha amai ava vanotamba nevanhu vakaita sei pamusha pamudiri oright awa shamwari dzavo vanhu vasina varume ndoshamwari dzavo chaidzo dzavanotamba nadzo ndochi ndakatoedza kuvatovapararani shamwari dzavo idzi pavakambobatwa nemhepo one day makamboenzawo vamwe here kuti uyai muone zvoita mumwoyo ya vamwe vayo handina kuvashedza asi ndakashedza hanzvadzi yavo ndokwarotogara izvozvo handitotogara teseve akazvinzwira wega akatozvinzwira apa wachitotaura wese ndo okay akagara vagandanaka awa ndaambuya wangu avo mukadzi vehanzvadzi ava ndambuya kwanase kumukadzi imi mama waibongo yakanaka nekuti zozikanwa nemushoko yemhepo dzirapa pamhepo idzi dziri kutaurwa pane gore rakapera wainzi wabatwa nemudzimu mukwasha akauya kutaura kuti mwana wenyu abatwa nemudzimu kubva washedza hanzvadzi yacho hanzvadzi yacho abva ti ndaita mwana mudiki zvemudzimu izvi handizvizivi zvakutoda amai vakabereka nyaya yabva yapera yakadaro saka zvese zvokutozonzi vari kubatwa nemudzimu pane zvekupotera pavari hatiratambuzvi vasinzira mudare muno kwemambuya zvamunoziva ndezvo nezvomudzimu izvi handobvira ndambuzvivo
Pamaya kudari kuno mama munzanje munzwa nyaya ipi? Yachinzwa nyaya yeroyi ichinza varoi. Adaro ndiani? Mimi makaudzwa nani? Vakatonga zvero kwasabu. Vakatongwa kwasabu. Nyaya yakaunzwa kwandiri nesabu. Havana kutaura nyaya yehuyu. Sabu kwakataura nyaya yemudzimu iwe. Achinzi amai ava vakadaidzirwa hama dzavo dzikatouya. Amai ava ndokuchizoramba kuenda kuti nehamu dzavo fambe. Kusvikira hama idzodzo dzaramwa dzaita sei dzadzokera. Saka pandakaunzi nditaure neava ndichiita Samuel. Ava murume uyu akatanga atoti aiwa chimbomirei kuno pane vanhu vari kuuya tikataurirana tikawirirana tinozouya kudai. Asi kana tisina kuti tazowirirana ndichazokudaidzai. Ndopo akachizodaidzwa pandakachizodaidzwa nababa after ndofunga 2 days. Amai mudaimba yenyere. Amire. Munoti kuti nambuya mwana wenyu kuti achadaimba yake. Ndosvika achitaura zvokunyepa. Mai manje kuwasabuka achindudza kuti uyu mukadzi uyu muroi uyu ndopatakanyora tsamba nasabuka kuti auye kuno azviramba zvese ari kuzvidzima handichadai. Makavereka Samuel renyere ramakaona musoyo. Ndiraiziwa chakwidza sabuka ngati mariwo amai gara mwatesa kuno amai gara mwatesa kuno gara yo pesa kuno ndokona kusomsoro paruti kasi ndo amai hello pesa kuno gara straight amai gara ipasa tikunotungana ayo munoite makumbo zvakaita maya akapararai taona ngemunozvidona mapeji takuseve kudona mapeji amai ndikuona mune makore mangani? Ine 50 kutamba kuda kuregedzwa nguva iripo kunoda kuregedzwa nguva iripo murume kana ava mudare achitoda kugadziswa nemi zvinotaurwa mudare muno zvaakutaura zvemanjuzi mamuzvisi here paridzi wazvo murume uyu kwabvira kundifumura kwarebesa handichada uyu abvira kundifumura kudhara matare nematare osana dzigombe wakadzitonga nhavo tina handichada amai amai aiwa atikumanikidzei naamai hamuna kubvuma here nyaya yemanjuzi isatikumanikidzei kana ndakatomakanaka maziwa manjuzi ndokudzinza kwangu asi akafambire zvokumusha kwedu ini ndati handichada ngandisiye ndifambirwe nokudzinza kwangu izvozvo hazvisi zvake zvauya kuisa osiya nhau dzake idzi dzakabereka kumusana oda kuisa zviri papa ini handichada mama dzake mhosva dzake nzei dzandanga ndichitaura ndidzo dzaanondiitira ndedzei amai ndedzei nyaya dza ndati inini uyu tiri pabarika tanga tiri pabarika tiri vanhu wangani watatu inini nemuning'ina wangu wanditi abva atora munhu wechi3 pakugara kwatiri kuita uyu ndakashanda naye anonongoti demo mari yake otora waendesawo iye akashanda nemukadzi ini ndakashanda naye anotora chiendesa iye akashanda nemukadzi wake ini handiripe kana sendera anondipa kana chikafu kana sauti kana chii ndinozvibata nemaoko angu mambo ini handihure asi kuti ndinoshandisa simba rangu inini ndinopupura kudai so ndozvishandira nechii nesimba rangu saka kuba nekuba ndondibira futi zvimwe zvinhu achitaura futi achiendesa pedzepo oya futi kunonyepa kuno kutaura zvisiri ndizvo angu handichada anonyepa shamwari dzenyu ndodzipi tamano shamwari dzisina vanhu inini changamiri pamba pangu pane vanhu vakawanda ndaishandira ndaienda kumadzibaba ndaiva ndiri muprofita wembiri akandirambidza akati hanzizvoni unoita basa rekuenda kunonyengwa nenyoka mapako mashawa yako inoenda kunonyengwa nenyoka mapako ndakazvigarira nhasi uno ndazvigarira aya kuti hanzi mudzimu yako zvinouya ka nekuti wanditasisa kunamata pamusoro yenyikati inini zvandikaita nyaya idzi dzadaro ndakadzitaura kumba kwawo ipapa iso ndayapera iyo ndakatoenda kumba kwawo ndikatosvika kusimudza wabereki wacho newanina wacho wakauya ndawatsanangura dambudziko wakatariwa ivo vanhu sevasina kubuya kudare mira itinzwe tichibana nai mama ibori chicha
Nemku, washo ni mamuzo achawa. Akamboe mamuzo. Akamboe. We. Akawaya kachitanya yeye. Waitsana nguza. Leo tuliva kutoda kufamba. Anzi Anzole? Anzi waro. Ndio zaka chitara kwenye. Ndio zaka nitana muru. Peti. Tsamu yangi kuti chi. Ko ndiwo varedzi vomukadzi uyu abva ira. Ko mukadzi wenyu amboti pane shoko rakauya rokunzi kwaane mudzimu makati ndifambire mudzimu. Makuti asi shoko iri rakambouya remudzimu. Ko sei imi muri kuti shoko romudzimu pamabvunzwa nachangamire mamboramba kuti handirizive munoda kubheka munoda kusimba nerohuro chete. Akasvika ndiyani tsana kopo kutanga pakasvika nekuti zipa mwana wefambiro nori mudzimai wake uyu ni mumuzero ana vana vanga nyumba kana 4 kusemisa kuti iri mugana nyaya yake ngataura nezvayo koka urikutogadzira pauro nokuda kunyema kana kuti chokwadi chinjaifa wokusumudzai kana zviri zvokuti zvikutamudza uyu zviri zvokwenyu kwashaya zvokuudzai shuwani maisumuka vobatsira nemukwasha bose ezvino zvikuya kuti handichada murume ndo nyaya yaanayo kana zvakava nemukwasha uyu ngatifambe uyu mukadzi ari kumonda ndouya mukadzi wakananga muprofita apa azoregedza apa tanga kuti ndani zvipandizvemhepo handizvozve afatanga kumwa wawa nukuziya akupemba focha makazoita sei apinina ndakatoyambira yotsana makakamira kuti waita sei wauyere mari yakutifamba zvinhu zvizokwenyu paizvi anowakapanya munhu ndiyani urokumusha kwaavo anobhenefita izvo zvindiyani varidzi vemwana kana varidzi vemwana vachifambira chinhu ichi vanongafambira tifambira mhepo yekusha kwedu tigadzirwa handizvozvo inobhenefita ani ndiyana ndikutaura ivi hanzi asekuru vari apa kana vakushama anowana zvinhu zvacho ndiani kana hanzvadzenyu vashava pamusoro saka tisu takati tiri vana muri vana nawo tasvika panyaya idzi manje imimi mazuva maakusudza nyaya uroi pati yauya mudani ndeishi kana hanza dzenyu papa ndakavabvunza anoisa nyaya dzisirizvo vari kungovhomokawo ipapo situkuya nenyaya ine basa inoda kugadzirwa munonga musi mechiramwa kuti totongoona kuti chiramwa chichoda kuvhara nyaya dzakawanda kana mapuwa nyaya yasisi mauya muno taurai sematangira mukaita tikakubatsirai pamukaya muno mudare muno kunyepera pamukambo yakudara takubatsirai ko nhasi muda kuita urudhu kwatiri kumba mati shereni magaro munofunga kuti vakadzi vese vari kubudisa mashereni vamwe vari kutoneneta masekendi wife vamwe mathird wife achibva kuita first saka usafunga kuti kusotesa inini nditotogadzira iwewe kuti mba yakuita sei inapi uyu ndiye murume wako ari waridi kuti zvemba yenyu imi mazvi kufamba ari kuramba vakuru zviri paaka zvinogadzirwa naavo kana zviri zvemhepo zvinoda avo kasikana avo vasingazvipindira vachida kusangirwa hanzvadzi yavo hamungonosugadzira sazvitsvake inini ndakaenda kumba kwavo handiti ndakaya mabereki wavo vari kuti ini ndiri mudiki iso ndapera zvinhu izvi handitika wakatouya wakatoungana pamba pano vandipoko vari kuchengeta mirei makadaro naiwe haana kuwe last week ana amai wese haana kuwerekwa wakasvika amai vakutenda wakasvika amai vakutenda amai venyu
Watsana watonitira kushuku ngandiri wakatosvika amai wapinda. Amai vakanga vabva kupi? Musha. Pachivinge. Wasvinga nhango dzavo ivapo. Nyaya idzi dzokufambira nyaya mudzimu. Ndati dare ribvara paona pacheni. Ini ndindakaenda. Ndakatsanya madambudziko rangu kumba kwatezvara wangu kumba kwaamai. Amai vakati handei toigadzirisa nyaya kana yakamira yakadaro kwemimi kunonokerei kuuya. Then wakataiwa oraiti handei ndikawakwidza bhazi. Ini ndikatosira mari. Ambuya ndo ari kutonga mhuri. Baba hapana. Wauya. Ini ndakangoti bvadai newabereko wangu. Wasimukira nyaya yokunzi yokuuraya yekuti mhepo inouraya wakati mwana wangu atonga kuti mhepo yokuti ndakubvadai newabereki wangu newabereki wavo ivavo. Bvandaya navo. Wachisvika pamba. Ini naamai ndakatotaura ndikati amai munofanira kusvikira kumba kwangu zvakanzaiwa. Sezvo watama bamba vari kugara wachengetwa pamba kwakumbo avo kwadzana avo. Handitika isi tukuenda kwavari. Mangwana kuseni munouya mukwasha tobva taenda isi takadzisa nyaya ipi. Batitsana wakabva waramba apa. Kuti amai wangu hapana kwaanini. Isi tamurodhika titokuda takutenda. Zvese ava wakabva wanziwo waramba. Woza kuti tifanoenda tatowa pamberi sobvanzi. Waramba. Shamwari, utaura zvinhu zvakanaka sei. Kana uchisinura uchiona mushemutendazi. Ndapaona. Fanikeza ndiri kuona inini. Vanhu avo musha kwomukadzi wako vanowirana nomukadzi wako kuti havachakuda. Tarisana zviri kuita tezvara wako. Ari kubvuma ari kuramba. Ko anga vakuuya manje amai hanzi amai vakabva vaenda. Kwakadi kumhanya kuvadzora kuti amai dzoka washo uya auya nevanhu kumusha kuti taure nyaya idzi. Kana uya achiramba nomunhu wake isisu vabereki ngatiregei kupindira nyaya. Kuramba kuri kuita mwana uyu murume wake uyu haisi mhosva yake mhosva yekumusha kwenyu imini. Chakambere chandaona ini chiri papapa dzidza iri kumusha kuvava uchidza naamai amanjuzu vari kutaurwa ari kudiwa mudzinza wesaka muzasese chiunza amanjuzu chinhu chinokosheswa chimudzimu chine chidiwa mudzinza ndo chiri kudiwa chiri kuonekwa nababa avo vada kusudurirwa kuti ava nechikunjuzu vari kumirirana sa baba vari somuta kwamuri kuita vari kunonoka kuti asei kuona zviri apa iwo mudzimu unochifambirwa naamai. Chaguma musisade kuonana naye munhu mangwana makazva ndikutaura chaguma musisade kumuona Uyo mukuita roho mukwasha uyo asi mukwasha uyo anga auya zvakanaka kuti muzive kuti zviri apa zvinoraramisa here kana kuti hazviita sei hazviraramisi. Aitobatsira imini tasaone mashoko aichichidzirwa nawo kunzi unofa. Uyo anogona kuzvisiya izvo. Adhara vakazvinura asi havasikuona. Adhara regai ndikudze izvi zvemhepo izvi zvatambe nazvo izvi makasvika makafudwa amai vauya akasvika akakurira akakudhai mashoko amai vakatina kwadzokera makamazwi ataurwa nevarume vese vari panapa mangwana zvichakunetsai izvozvizvi ava muchapedza musade kuvaona handosisi vakuru ndivo wauriwe ndovakuru vachakugara matundu uchasvinura apa baba nyaya iyi tikapedza tichitenderera nyaya yamawirira muno ava vati zvimanjuzu aiwa ndozvidu chaizvo kazvokuti zvigadziriswa amai vati ndanete nazvo ngaasiya nazvo hazvisi zvake handizvozvo amai handizvozvo iyoyo mukwira dare modzoka kana mauda kuramba muri moyi munodzoka munomudai zuva ranhasi hazvo zvamafambira tatisu tada kuyananisai mufambe zvakanaka manjuzu chatinoziva isu kana dziri mhepo dzinogadzirwa nenzira kwayo dzobatsira dzinza renyu izvo kungofemba bute kusvika maita tb zvazvo isusu toda kukubatsirai muno zvino imimi mukuita nharo taingokubatsirai ngokuti fambai miende mukwasha obva vachi parumananzoni
mambo aiwa ndapedza kandataura mataura mapedzaka ini nikuti ndiye kunokuka ndisabhuku akatenda ina yeuroi ina ndichaikwanise ava kunzvenga kwawaita mimika makananga uroi panzi pekuti ndini ndimhanye kuya kunokuye ndipo paakabva mhanya kuya uroi ndopatangataura kuti apa pachena zvisinei hazveni ini ndichatsvaga mari ndichaita sei ndichauya ndopa ndichamukukurirawo cherenyi rake futi papi ipapa saka dai matenga mabatsirikana nhasi nenyaya nokuti mamunoi mangwana muri kuona zvamuita zvakuti munotsvaga mumwe mambano kuitira izvozvo munoenda kwamurewa kana kwani kwamunobva muno tinogadzirisa zvinhu zvinogadziriswa kana muri mabushu tinokutonga nyaya sezvaii izvi zveizvourudi zvaisa atiite zvikuru ava vanokuzorera mari yavo kwira dare vanokuzorera mari yavo kwira dare kusvika vakuda kuzotaura muno mudare kuti gadzise musha wanofambe musha muno munorombwa mumabushu munyika yekwabushu inei vanhu vanoromba vachita funge zvamuri kuita izvozvo vachitaura kuti malanguage hatichatuda saka kana iri svikiro toda kuzoti svikiro ropakati toti muno mabumushu vaitwa nyaya iyi nyaya chaigona vanjuzi ane zita wenyu mudzimu wenyu inonzadini uyo haasi muridzi womudzimu nai vanzvadzi mudzimu wenyu manjuzi ari apa anonzani hausitamboita usapembedze zvimwe zvinhu zvausingazivi chenjera kuromba tapedza naivo vanoona vanotsigira nyaya iyi muchabetsana chiendai kumba ende musaina kumai Tende kaka juice. Samsanya. Ndio mafuatini.